usunge nokuthi uzothu uriwe kwambiwe atombofunduke ari kuda kutsanirwa uyu ari kuda kunyamatirwa uyu success dzatarwa panona tete mutambirwa wedu we kana pana iwaona ifunga kuti vachapenga wakaita kutaura nemuromo anzi Holy Spirit let's read anzi Holy Spirit let's study Holy Spirit let's go and write it Holy Spirit come with me wakaita ndo wangu akupenga asi iwo aziziva kuti handigoni kunyora ndega isina Holy Spirit iyoyo mweya mutsvene ukagara matiri uri kufanira kurespectwa uri kufanira kuti tiuzive kuti unotama uri kufanira kuti uzive kuti unobhogirivhwa ndosaka zvinzi do not quench the Holy Spirit unokwencheka unodzimika unogona kuudzima unogona kuudzima nematauriro ako yacho washawa yekudiridza kuti udzime nematauriro ako unogona kutoudzima maitiro ako nyangwe kubasa chaiko unogona kudzima mweya mutsvene nepanga pari kuda kutoponeswa munhu watodzima mweya mutsvene dzizvo iye devil watega nyangwe akasingatye izvozvo izvo iwe ukangonamata chete ukaita fire hanzi flees hanzi he will flee ndo shoko rinonyanya kundinakidza kuti hanzi resist him and he will flee pane umwe mutaura akabva hanzi izvo mumwe musi Satani akauya kwandiri hanzi akanditi iwe hanzi ndikamuti watii hanzi ngaandimhanyise hanzi ndakamhanya nemunavati hanzi ndikabva ndati muropa raJesu fonjo hanzi ndaimo ndikati huya ati chakauya Satani tikasvikuti chichiri nokuti hachigone kupinda muropa raJesu hachipinda muropa raJesu hachinotoririswa taurwa kunzi handikupei mabhonzo ndichiri kubva kupai mukaka nekuti hamusati makugona kudya mabhonzo Mwari wane nyasha wagone kukupa masteps ausingagone kuita wanokupa step by step zvatinongoita wana kana achikambaira tinongovapawo zvekukambaira kana wakufamba tovapawo zvekufamba anzivana vaduku ndinokupaiti tirege kunyadziswawo pamberi pake pakuuya kwake kana muchiziva kuti iye akarurama zivaiwo kuti mumwe neumwe anoita zvakarurama akaberekerwa naye. Zvino vana vaduku garai maari garai maari kuti kana achizooneswa tive nokusatya tirege kunyadziswawo pamberi pake pakuuya kwake. Anzi vachauya Ishe Jesu rimwe gore ndakachallenjwa namuparidzi akati anzizvo hanzi kana achizouya tichaonekwa takafanana naye hanzi kana achionekwa tichazofanana naye. Akati challenge muparidzi akati iwe Jesu unomuziva tikati zvikanzi kana uchinzi uchafanana naye pane zvauri kuona zvakafanana naye here pauri pane zvauri kuitawo here zvakafanana naye zvaungafunge hanzi gepi yacho hauikavhe yekwaari Ishe Jesu tichanyadziswa gepi yacho yakakurisa nokuda kana kapesende chaiko katiri kunamatira zvareva hapana kuti hanzi kunamata dzimwe ngwati kuti bhaibheri nhasi mangwana kana iwo muti unokura unganzi here nhasi ndabvisa branch mangwana ndaridzorera mangwana ndaribvisa mangwana ungakuri hanzi garai maari rambai makagara maari. Shandivai mashoko tashandura mashoko edu zvakare takuna John chapter 15 musoro shoko unoti muzambiringa namatano ndini muzambiringa wechokwadi baba vangu murimi davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki michero vanoribvisa rimwe nerimwe rinobereka michero vanorinatsa
kuti riwedzere michero. Imi matonatya neshoko randakareva kwamuri. Garai mandiri neni mamuri. Sedavi risingagoni kubereka michero roga, kana risingagari mumuzambiringa saizvozvo nemiwo, kana musingagari mandiri. Haleluya. Amen. Hanzi garai mandiri nekuti ine ndiri muzambiringo wakanaka. Ndine muzambiringo wechokwadi, baba wangu murimi. Ishe Jesu muzambiringo wechokwadi, baba wangu murimi. Pese panongoita plant inenge ichinzi iyi plant iri kudiwa. Wanouya mugadheni mangu anoziva kuti ndakaisa maapples angu mairi, nditemi apple yangu miiri. Kana ndichizviti ndini murimi, neiziva kuti ndinousakurira sei, ndinouisa fertilizer nguwai, ndinoudiridza nguwai, ndinoutenda mutiyo, ndinouspraya. Hanzi baba wangu murimi. Davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereke michero vanoribvisa. Rekutanga kairi risingabereke michero. Hanzi rimwe nerimwe rinobereka michero vanorinatsa. Rari chipiri kairi rinobereka ravanonatsa. Hanzi rinobereka kuti rinobereka michero vanorinatsa kuti riwedzerwe michero. Pane zvitatu apa. Pane risingabereka, rimwe rinobereka, rimwe rinoda kuzobereka zvakawanda. Hanzi muri papi mushoko raMwari? Muri papi sabereka here apa? Pekungoti aiwa ini michero ndangozikana kuti ndiri kuenda pai musi weSunday. Pekusabereka kapa. Pekuti kana ndichinzi ndakapfeka zvichena nofunga vachaziva kuti ndiri mupostori. Pekusabereka kapa. Pekuti kana ndikaimba every morning, pane kumwe kuimba kwekuti hanzi mundinzwe kuti ndinonamata, kwekuda kunzwikwa, kwekuda kuzikana. Asi uri davi ripi kozoita rinobereka, rinongogutsikana nazvo zvekuvadukuwo muzviya, aiwa ndinongoberekawo zvaro, aiwa ndinongoberekawo michero zvangoitika. Asi hanzi pane rimwe rinozobereka rikanatswa, rinobereka zvakawanda. Garai mandiri. Ishe Jesu ari kutaura kuti hanzi garai mandiri. Sedavi kubereka michero, haugoni kubereka michero wega kana davi iri risiri muzambiringwa. Sezvamborehwa pano kuti hanzi izvo hatigone kutora branch tichirisa apo richikura rega. Inini ndinonyanya kunangidzwa neshoko raMwari. Parinotipa option yekutanga ndisu kuenda ikoko. Hanzi give and it shall be given. Yes. Havatange nekuti I'll give you, aiwa iwewe give and it shall be given. Hanzi swederai kuna Mwari, iwo vachaswederawo. Tanga ndiwe kuswedera kuna Mwari, iwo vachaswedera kwamuri. Garai mandiri. Havasi kuti asi aiwa wanotanga newe gara mandiri. Ndakawana mufananidzo uya unenge wefish. Inonzi hanzi fish inogara mvura handiti. Fish mvura ichigara mumvura handiti. Mvura inogona kurarama isina fish. Asi fish haigona kurarama isina mvura. Zvichireva kuti isusu kana vatiti garai mandiri, vanogona kuita umwari hwavo hwese pasina kana kacontribution kako, pasina kana kaika panota umwari hwese, kana kamusodzi kako akatombowedzere umwari humwe chete hwavo. Saka zviri kwauri mudikani nekwandiri zvakare, kuti ndini here ndogara mavari, kuti inini ndirarame. Ari kuda kurarama ndini, choice yayo yambotaurwa. Tinochuza ndisi kuti tigare mavari. Hanzi kana tauya kuno kuchechi ndobva tinenge tiri kunzwa kufara, ndobva tati haleluya heme tikahumburuka tikadii. Ndakazonzwa grafini zvikanzi mune grafini noti Sunday, noti Monday, noti Wednesday, lati kusvika kuSunday futi. Moyo aiwa ukaparidza chaizvo, aiwa imi mukazwa makunditi ndinogona kuparidza, ndakutorasika nekuti Ishe Jesu chaiwo waitorambwa. He was rejected. Iwo wari Mwari pachawo. Hanzi mumwe akachema akati Mwari ndichinjirei situation